Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nekuverenga bhaibheri shoko raMwari. Genesis chapter 7 verse 1. Zvino Jehovha wakati kuna Noa, pindai muareka iwe nemhuri yako yose, nokuti ndakuona iwe kuti wakarurama pamberi pangu parudzi urwu. Pamhuka dzose dzakanaka utore nomwe mukono nehadzi yayo, napamhuka dzose dzisina kunaka utore mbiri mukono nehadzi yayo. Napashiri dzedenga utore nomwe jongwe nemhambo, kuti ururamise marudzi ose ari panyika. Nokuti kwasara mazuva 9, ipapo ndichanayisa mvura panyika, mazuva 40 neusiku 40. Zvipenyu zvose zvandakaita ndichazviparadza panyika. Noa akaita zvose sezvaakarayirwa naJehovha. Noa akanga ava namakore 600 panguva yokuuya kwemvura zhinji panyika. Ipapo Noa wakapinda muareka navanakomana vake nomukadzi wake navakadzi vavanakomana vake, nokuda kwemvura zhinji. Pamhuka dzakanaka napamhuka dzisina kunaka, neshiri nezvose zvinokambaira panyika, zvakapinda kuna Noa muareka zviviri, mukono nehadzi, Mwari sezvaakarayira Noa. Mazuva 9 akati apfuura, mvura zhinji ikavapo panyika. Pagore ra600 roupenyu hwaNoa, nomwedzi wechipiri, nezuva 18 romwedzi, nezuva iroro, matsime ose apakadzikadzika akadziurwa, namawindo edenga akazarurwa. Mvura zhinji kana yapanyika mazuva 40 neusiku 40. Nomusi iwoyo Noa wakapinda muareka, naShemu naHamu naJafeti, vanakomana vaNoa nomudzimai waNoa, navakadzi 3 vavanakomana vake pamwe chete naiye. Ivo nemhuka dzose dzamarudzi adzo, nezvipfuyo zvose zvamarudzi azvo, nezvinokambaira zvose zvinokambaira panyika namarudzi azvo, nezvinobhururuka zvose namarudzi azvo, neshiri dzose dzamarudzi ose. Zvakapinda kuna Noa muareka zviviri zvezvipenyu zvose zvino mweya woupenyu. Zvose zvakapinda zvichiita mukono nehadzi, zvose zvipenyu, sezvaakarayirwa naMwari. Jehovha akamuzarira mukati. Mvura zhinji ikavapo panyika mazuva 40. Mvura ikawanda ikasimudza areka, ikakwiridzirwa pamusoro penyika. Mvura ikakwirira ikawanda kwazvo panyika, areka ikafamba pamusoro pemvura. Mvura ikakwirira kwazvo panyika, makomo marefu ose pasi pedenga rose akafukidzwa. Mvura ikakwirira kusvikira pamakubhiti 15 pamusoro pawo, makomo akafukidzwa. Zvipenyu zvose zvaifamba panyika zvikafa,
zvaiti shiri nezvipfuyo nemhuka nezvinokambaira, zvose zvaikambaira panyika navanhu vose. Zvinhu zvose zvakanga zvine kufema kwomweya woupenyu mumhino dzazvo, zvose zvakanga zviri pakaoma pasi zvikafa. Zvipenyu zvose zvakanga zviri pasi pose zvikaparadzwa. Zvaiti vanhu nezvipfuyo nezvinokambaira neshiri dzedenga zvikaparadzwa panyika. Noa oga akasara nezvakanga zviri muareka naye. Mvura ikaramba yakakwirira panyika mazuva ane 150. Ropafadzwai neshoko raMwari.